hazvina kana kumira mushe muri yeZimbabwe nekuti mawe veterans onzi ndo ari responsible kudecida kuti iti Mnangagwa oramba achitonga here beyond 2028 kana kuti VP Constantino Chiwenga ndo vopinda kana kuti voelecta muvanoda nekuti ndo vakaunza rusununguko nyika yeZimbabwe, ndo vakariska their lives muri yeZimbabwe. Izvi zvakaonekwa zvekare nekuti ndo vari kunzi ndo vakamobiliza kuita 2017 coup yakabvisa former Robert Gabriel Mugabe, president wenyika yeZimbabwe. Sanapinda mumashoko abuda achitoka muzara nhasi kuti subscribe or like utina on the bell icon nokuti panyuka pachinzi veterans of Zimbabwe since 1970s struggle for independence hold the power to decide who will rule the country between President E.D. Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga, a ZANU-PF Central Committee member has said. Former legislator and ZANU-PF legislator Blessed Geza has also accused the party colleagues of personalizing Mnangagwa, who is now sidelining the ex-combatants who risked their lives in the push to remove the late former President Robert Gabriel Mugabe ahead of the 2017 coup. In an explosive interview with HSTV recently, Geza revealed that the ZANU-PF War Veterans League was not the final voice of the war vets, but existed as another group which is interested in the day-to-day ruling of the country. Saka ndo zvatiri kuona kuti aiwa tinoona kuti Geza anouya achivhurika atara mashoko kuti aiwa ma-war veterans ndio ane power aiwa iri kudecide kuti ndiani achatonga noda kuti vakatombozviprova muna 2017 aiwa vakakonzeresa coup yakarimova aiwa Robert Gabriel Mugabe vachiti ike zvino ndo vanokwanisa kudecide futi ma-war veterans. Hazvina mamira mushe muri yeZimbabwe amene kuti 2030 bid iyi ichamira sei. Chimbotudze mafungiro enyu pindai comment section medu, musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.